zvadhakwa panguva inoi. Tiri kuona kuti hakuna namajara-jaros anozikanwa kuti they oppose the regime. Panguva inoi toona vobuda vachikomenda pamusoro pekutsvakiwa kunoitwa Blessed Muhlanga pamwe chete nekunoatenda kwachiita masessions nevakomana vekuthe CID. Panapa zvinatsokuratidza kuti aiwa kune maforces ari behind this idea yatiri kuona kuti vakomana vari kutaura chokwadi panapa vachiabhusiwa kana kuuya panapa vachivailiterwa marights avo kuti vakomana vari kuemerera chokwadi. Saka kuna mashoko anodanyirwa pana murobva subscribe like button on the bell icon. Ativi na mashoko anotosiririsa tichiona Blessed Muhlanga papost anoposta the ZRP statement ari kutsvaka mawhereabouts ake. Muhlanga abuda pachena ndova reply to that post. Mapurisa achitaura mashoko achiti, having read the ZRP police statement, having presented myself twice after being requested, I have called Commissioner Nyati and assumed him that I will be at the CID by 9 a.m. on Monday. Mashoko akapanapa achipindurwa yesterday naMuhlanga achiti aiwa there's no need yekuti mutsvake mawhereabouts angu kana kuti vanhu vatitsvake, but ndichazvipresenta myself na 9 a.m. ikoko, saka don't waste your time muchiwasta majenzi enyu achazonditsvaka. Mamba tinoona kuti vakomana vana majara-jaros vanobuda panapa vachiti Monday we are behind you and you will be fully supported big dara. Ndo mashoko anouya achitauka panapa nana majara-jaros achiti aiwa on Monday pauchazonozvipresenta pacho ipapo tichange tichikusapota and tichange tiri behind you. We do not know in which ways or in which means vakomana yavachasapota aiwa Blessed Muhlanga. Umuri kuona panguva inoi aiwa anotobuda achitoita zvinososirisa achitoti aiwa inini panapa nyika yeZimbabwe ndosha zvakutobofamba sei, just because kumirira chokwadi aiwa unotozosafa nyangwe ndichitofamba ndichingochoka ndichitya kuti hapana vanhu vari kunditevera here. Mashoko atiri kuona kuti panapa vakomana namajara-jaros vachitaura mashoko achiti aiwa we are behind you and we will fully support you. Panapa zvinatsokuratidza chokwadi kuti vakomana namajara-jaros aiwa havasi kuda zvekuvhailoterwa kana kuunganisirwa vanhu vavo. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi penya comment section medu. So now subscribe or like, turn on the bell icon.